pamberi penyu nyaya ndeyekudanana nekutora mukadzi wangu uye kugara mose mumusha wangu. Noda kuripa nemombe 8 yane mbou dzako zvitupa nemari yedare. Taura dinzwe golden. Ya uyu jopera uyu wakatora mudzimai wangu ere ndakabereka naye wana 6 chigara tese maraini nemurume. Saka ini ndakazosvika kuti baba namai anga aripo ndakati ini ndakupauka ndakogara kwahonde ndichida kumboti mangu mabanana, asi panosara mukomana kana baba ndiye akanga ati kana ndinazonge ndisipo ndiye unozosara ari pastendi. Saka mukomana wakasara aripo awa atora mukadzi wangu jopera. Nyaya yakaenda ndakaendesa kuchechi, ndiri mupostori kwaJohani, ndakaendesa nyaya yangu kuchechi. Sangano riri pamanika bridge pamachi wakati nyaya yako inoda kuti ipere chokupa muvhangeri wenda naye kunotora mukadzi uyu kuti auye achitaurire pamberi pedare kuti iye haachakudi kana kuti anokuda, kuti kuchechi kwedu hatitenderi kuendesa mukadzi. Saka ndakapiwa muvhangeri iti pamachi ndikaenda kuchechera kasvika awa Pamba wangu wasipo wangu waenda kugadi vari 2 nemurume wake. Takateera kugadini kwa Odzi tikaona varikudiridza kugadi. Ini ndatumwa nevhangeri handisina masuko ekutaura, vhangeri ndio unenge akutaura. Wakadaidza mukadzi akati mbuya tatumwa nedare kuti tive kuzokutorai kuti muuye kudare mutaure nyaya yenyu kuti chii chiri kushupa nemurume wenyu. Uyu wakati inini mai yangu nababa ini kudare kwenyu handiendi, uyu ndiye wava murume wangu. Muvhangeri akati inini handina kuuya kukutonga, ndauya kutora mazwi enyu chete. Saka taakudzoka, tobva tadzoka tasvika uko tobva tataura nyaya yedu. Ndio zvataura mukadzi uyu ndiye akataura indakandonyara. Nyaya ibva yapinda muna changamiro amiriona kuti mukadzi wazvirasho wada imwe imba. Andasununguka anozombotaura nawo, asi ndazoenda Pamba manje ndakushida kuti wabve pastendi pano. Awa ndakasvikapo ndikaenda pasabhuku akati nyaya yangu ngeyenyu, ndikati ndotaura wabve pastendi pano. Kanzi wauya wega here? Ndikati handine hanzvadzi. Kazi wadii kumbotaurira hanzvadzi yako? Yadzoka yatora hanzvadzi yangu. Hanzvadzi ikati sisu tisati tamboenda pasabhuku ngatiende toti shamwani madherere ako azonyanya kudini kuti ubva kuti iwe wotora mukadzi wogara zvemumusha mangu. Waishuka uyu mwana wese unotsvina nemukadzi uyu mupoto kuti akakudubura ona munetsvina. Saka isi tasvika pona hanzvadzi yangu takasvika tikati ibva pano nhasi aurari pano nemurume wakarongedza uyu. Mukadzi aibva waenda pamba pemurume une stendi yake nemagadheni yake neminda yake. Ubva waenda ipapo wakandosvika isaenda takati tasiya tabvisa munhu pamba pasara mukomana. Wakandoita 1 week ubva waenda kugadheni kwangu. Waita mara wawiko wawakamusha wavo nanhasi ndipo wari. Saka inini ndagarawo ndakazouyazve ndakaenda pasabhuku mazoonawo zvaita here zvekuita munhu mumwe. Sabhuku noti inini ndiri kundozviona ningasimudza nyaya musina kuuya here. Zvakanaka ndiri kuti adaidzwa murume titaura. Wakatumirwa samanisi nasabhuku wakaramba kuuya. Wakazotumirwa zveke chipiri iya imwe nguva wakaramba kuuya. Wakazoya kechitatu ndipo wazoya pasabhuku tikataurirana. Kati shamwani nyaya iri pano ndeyekuti iwewe mubve handiti makada muchati munyowani endaika Pamba penyu stendi ini iri apei itongoona nemaziso nemagadheni enyu neminda yenyu.
chikumbonetsa chikweyo orai tinobva ndipandati kanisabhuku wape mazuva ekuti wabve unoti kudini ndikati anyini wapa 7 days kuti warongedze wabvepo waende pastendi pavo angaiomberwe yapera yapera toende hangu ndodzoka kandogara kuzozwa mwana uye wafona kuti vanhu vaya vandoripo vari kutotaura mazwi maraini nekuti hatibviba tingatofira pano akuti ndicharege kuenda regaini ungazomuka zvimweni mwana mandasimuka ndimbandaenda tosvika kwasabu tikati ini sabhuku uri ako ndaita manje handichadi kutongana navanhu vari kuteerera iwe indakuti ndiende kwamama ndokuya kwandakazoita panapa ndosvika ndibandabudisa nyaya chekutanga dare ndinoda kuti riziye zvinhu 2 kana 3 kana kuti chingava chimwe chekuti mune muchato here naamai avo kana kuti tipo humbo hunopupurira kuti anga ari mukadzi wako. inini nemuchato handina since kwedu kuchichisi tinototora vakadzi kana 10 handina muchato ndakaripresenta naye asi kugara kwese muvhireji kana sabhuku unozviziva saka dare manje rinogozotonga sei nawo pasina humbowo hwekuti mukadzi wako iwo usina humbowo hwekuti mukadzi wako. umbowo hwangu ndisabhuku sabhuku hausi uchapupu nekuti sabhuku anopa uchapupu hwekuti mukadzi wako nehumbowo kuti tiziye kuti mukadzi wako pana tezvara here pana tezvara here pana ani anotitaurira kuti uyu mukadzi wako uripi saka anouya here tezvara kana achiuya achipupura kuti hongu wanga wakaroora nekuti wakaroora here saka zvese izvozvo nekuti hauna bepa rinokuratidza izvozvo saka ndeta kutoda upu chapupu kuna tezvara nekuti wazhinji vanhu mune muri kubika mapoto kuti matare tikubatsiridzei iye zvinezvi ndosakani kwakunzi munhu wese aneyo ngaende andodii andopuhwe muchato nekuti muchato yezvezvi madzimambo akuchatisa majority akuchatisa so that munhu unogara uine bepa rekuziva kuti chii kana uchienda kumakosi unoenda kumatare uine bepa rekuti uyu mukadzi wangu uyu handii pasina uchapupu ihwohwo hwekuti tizive kuti mukadzi wako akaroora here wakanga wakaroora here wanga usina kuroora here hapana iye zvezvi hapana tezvara wekuti nekuti sabhuku handifungi kuti sabhuku ndopi wauri kutaura sabhuku anditi uyu mwana wezera rako remwana wako nemwana wako nauyu sabhuku wane zera rimwe saka ungazoziye sei kuti wakanga wakaroora kana kuti wanga usina kuroora iwo ari vanhu vezera rimwe umbowo ndo unodiwa kuti tizive kuti tinge tichifamba nenyaya iyi kuti zveshe wanga ari mukadzi wako here kana kuti maa muchingobika mapoto right mukadzi wacho timomubvunzawo kuti anga akaroora nekuti uyu atadza kupindura right titaure kuti zvava zvakamira sei kumagariro amaiita pamusoro baba pamusoro imambo madzishe pamusoro imambo inini baba vakanga vakandiramba kundipa gupuro ndikasumuka ndikaenda naro kuna baba wangu achiri mupenyu kwagutu ndikasvika baba inini ndaramba ndiine nhumbu yemwana womukomana kuzuri yapo uri kumashure kwangu ndadaro ndasvika baba vakati mwanangu iwe hauna uroorwa ba handina udya pfuma yako ba
murume uyu haana kundirorera ba, handina chiro chake pano, ini ndiri kurwara. Saka mwana inini vana vako pano ndine mwe mukomana ane 35 years andiri kuchengeta ane tenderera pfungwa. Saka mukomana iye wakanzi pano haagari, nemhuri yako simuka udini udzokere. Ndikadzoka kumba kwa Mutare nevana vangu, mbuya wanga aripo. Mbuya akati mai Airini gara pano ndinokuchengeta. Murume uyu andiramba. Ndikagara nambuya vachindichengeta, vachitengesa mombe yavo vachiita 1, vachitenga sipo, vachitenga chese, vachidini chikafu. Mbuya wakandichengeta mpaka mbuya azorwari aisvika pahuswa. Mbuya arwara kusvika pahuswa, avo baba wandori kune dzavo wari kuti ndiri kurura rudzi rwangu runywana, ndozvavakanditaurira. Iwe handichakudenda kumba kwenyu. Ndobva ndadzoswawo nemhuri yake, ndobva ndauya ndati tononei papa. Zvadaro inini ndobva ndadini, ndobva ndagara nambuya. Mbuya wafa. Sekuru hapeno zvaakandofungawo mbuya adini, mbuya afa. Sekuru wakabva anotengesa stand. Pandandiri kugara papa. Sekuru atengesa stand wakati inini ndaakutama muroora. Ndobva ndati sekuru ndinoendepi ini kwagutu ndadzingwa. Ndoendepi nemhuri yenyu yomuri kuona iyi. Zvikanzi ini handina maitiro godheni ruta ndazikawo nenyika, inini ndini ndingozvikwanisa here. Ndisekuru baba wake wakamubereka. Zvadaro sekuru wabva aenda, sekuru wabva afa. Uriyoyo ndikatenda ndikanobata maoko wanga ari kugara. Ndobva tadzoka natete, ndobva ndagara paumbapo. Munhu wakatengeserwa stand abva auya. Akati mai ndimuri kugara pano. Ndikati ehe ndiri kugara pano. Zvikanzi izvozvi rongedzai zvinhu zvenyu mubve panapo. Stand ndakatenga. Ndikati aiwa inini kwekuenda nemhuri handina. Murume wakandiramba ndikaendeswa kumusha kwangu ndikadzokeswa ndikauya pano. Zvikanzi ndati stand ndakatenga. Handina kupikisa ba, ndobva ndati zvakanaka. Ndagara, ndabika sadza nevana, tatorya, tarara, tapinda mumba mekurara. Zvakazondishandisa ndakazoona mumba yakubaka. Ini ndirimo, ndobva ndaridza mhere ndichivhura door. Next door ndiyo yakamhanya Chikwinya baba rumbi. Akauya akakwachura door. Uyu mukomana wake unorwara we 35 years wanga kutsvira seri kwedoor. Vanhu vakananura vachibudisa panze vachirasa zvimwe zviro vachidini. Village kusvika razara. Village zvarazara. Vabatsidza munhu uya wakapisa wabva amhanyira muchikwere mokwasango. Kwako hwanda imomo. Zvahwanda munhu uya uyu. Vanhu village robva ratsvaka. Vaibva vamubata usiku, vaibva vamutora. Zvikanzi wapisira vanhu mumba sei? Zvikanzi handini ndapisa. Zvikanzi aiwa iwo wasiya wataura kuti ndiri kupisa mumba. Saka mumba yezobaka sei? Zvikanzi ndavataurira kuti ngawabvepo handisi kuda stand yangu ndakatenga, sekuru wakanditengesera stand. Ini ndibva ndati ndinoendepi nemhuri? Ini ndindochema mhuri yake uyu kuti ndinoendepi nemhuri? Zvaari kutaura kuti inini ndakaramba kuenda. Baba vakandiramba kundipa gupuro re 50 cents. Ndikaenda naro kuna baba wangu na mai wangu akati back. Vana vari kurwara isusu muno matini. Stand hatisi kutongozvitonga muno. Isu kutonga yechi handi muri kuzvinzwa izvi kuti ari kuti vakandiramba. Saka imimi nawo yenyu kuti tizive kuti mukadzi wenyu here chienda pinotorete zvara anouya wopupura kuti aiwa mukadzi wenyu here kana kuti makamuramba mukaenda kuhonde mukandogara kuhonde. Uyu asara achishupika nemhuri yenyu sekutaura kwaari kuita newana wenyu iwo wakomana wacho wese ndimai asara wachishupika newana wenyu kusvika panhasi amazirume imi musipo muri kuhonde. Pedza maakudzoka maakuti kutanga kutaura zvinhu. Saka dare renyu tinodhisimisa kusvika mauya neuchapupu unotaura kuti mukadzi wenyu. Handiti? We dismiss.